the time, so you kill them with style, you kill them with style. Ghettophonic sound next generation, you kill them with style, kill them with style. Yeah, you don't know say it's gotta be I Janos. I'm here represent the Ghettophonic sound next generation. Big up on yourself, Select and Gamla. You man alongside MC Smarshella and MC Pat Neza. Well bad, very bad. Anywhere you there, anywhere you there. Oh no, I'm not champion, gangsta legion. Big yard, move and do it on your heart. I'm just a 41st Street. Alright. So that never go marara. Didi munzira muranda. Maruga inyikaga wandi. Hasi chiyeza muna ikumbira chiyeza. Sode kuna mukufamba vanhu dotimedza muchizviona ndapara maziso sitandodedza kuti ndipone kwamuri mwari wangu ndiri muranda handingazvigoni sechimotombani munhu wenyama anopanduka akubira mutanga kukanuka ndozojai naona vamwe vatoimuka saka mwari wangu itandizarowa nemuka patise pane kukanda mupoto hanzi chiboto musoro nenge ngoto ndikachibata ndochidzika dzikakuvhara kungoto rega ndinguva nshuna vana venyu vasati vadona vanoda chiedza mukufamba vanoda kuzokuna ishindai kumbira chiedza ndode kuona makofamba vanoda timritsa kuna uiri ndapara maziso zitendodedza kuti ndipone kwamuri mwari wangu ndiri muranda ndingazvikone kuvuta kunze kunga omarara ndoda kufamba nengoni mwariwe kufamba nengoni vaya vanonyonyota vakakandwa kumarara ndoda kufamba nengoni mwariwe kufamba nengoni sura ndevuku marara tiri munzira yevarane wele chekisala gunagунаге ozita taitosokwe malakawandekure vasiye ivanjirera alright vaudze beuzi kuti ndiyo nguva yacho yengirozi ataitosi ndirova zvangu posi wele my damn say up the general tell them say we can't bury a man alive for info.